Good morning, Good morning, Samantha. Good morning, Alice. Lee Banda. Good morning, Jacqueline. Good morning, Tawanda Katsande. Good morning. Happy new month to everyone. We thank God. Nenyasha dzavatiitira tamutswa zvakare nyama nemweya zviri pamwe, and we are in a new month. October. Today it's 1st of October, if I'm not mistaken. Tinodavira kudaro. Mudziviri, how are you? Patience, how are you? And it's happy Saturday. Alice, how are you? It was being a while without not coming kuzoita my prayer devotions because of nyaya yemagetsi. But we thank God for his grace, and Mwari ndimwari wakatendeka. We glorify his holy name. We exalt his name. Natasha, good morning. Yvonne, good morning. Ndimwari vanoshamisa. Ndimwari vanoshamisa. Ndimwari vakatendeka. We thank God for his presence. We thank God for his grace. Vili, how are you? John, how are you? Kathy, how are you? Mbiri, how are you? Without wasting much of your time, Mark Smith, good morning. Let us just go straight into our prayer devotions. Ndimwari vakanaka, as we thank God for his grace. Kungoti chokwadi here tapinda muna October. It's not that we are tiri kugona kutora ma precautions eupenyu kana kuti tiri kugona kuzvichengetedza, but it's just the grace of God, like to reach first week October. Askana we, there were a lot of people who were better than us, vakatisiya. There were a lot of people who vanga vakakosha zvakanyanya, but avasisiko. But I'm happy with this God which we save, that as you and me, we are still breathing. Even zvinhu zvisina kutimirira zvakanaka, even zvinhu zvakaoma, but chiri kundifadza ndechekuti ini newe Mwari havasati vapedza nesu. Why ndiri kuti Mwari havasati vapedza neni newe tichiri kurarama? Vakafa Mwari akapedza navo, vakarana their own race, vakasvika pavakanzi naMwari zvakwana, you have run your race. So inini newe mudikani, kunyangwe zvinhu zvisina kugadzikana, even the things are not going the way we are planning them, but what I know ndezvekuti iwe neni tine rwendo, and the God have the plans for us to prosper. Ane chekuita neupenyu hwedu, ane chekuita neupenyu hwako, zvichioma zvichirwadza, ita kana ndichingori kufema chete. God, I wanna thank you. Mwari, ndoda kukutendai nekuti mandipa mukana, nekuti mandirangarira. It's not easy, it's not by power, it's not by might, but it's about the grace of God. It's about the grace of God. Ukada kutotarisa, ukatarisa kudzinza kwenyu, kune vanga vari nani vakanga vane mari, kune vakanga vari nani vakanga vane mota, kune vanga vari nani vanga vane dzimba, kune vanga vari nani vanga vakarorwa vakachata, kune vanga vari nani vanga vane tunhu twavo. But ini newe nekushoreka kwedu ikoko, Mwari vachiri kutipa nyasha. Saka chingotenda nyasha dzawapiwa mangwanana ano, chingotenda nyasha dzekuti we have reached 1st of October. And Mwari tinongoti kutendai, tinongoti rambai muchitichengeta, rambai muchitirwira, rambai muchitisimudzira. Kunyangwe moyo yedu yakaputsika, tinongoti Mwari rapai moyo yedu yakaputsika. Nekuti chinondifadza
Psalms 147 verse 3 inoti, I the Lord, are you heal the broken hearts. Zvikada mangwananano mwoyo wako wakaputsika, asi chandiri kuda kuti uzive ndechekuti I the Lord, are you heal the broken hearts. Izvezvi pamwe mwoyo wako wakaputsika, we are now end of the month, mabills anenge akatisona, zvinhu zvisina kubhalansa, mwoyo wako wakaputsika, zvinhu hazvina kufamba zvakanaka, but chandauya kuzokuudza, chatauya kuzosimudzirana mangwananano, chingoti Mwari wekudenga, nemwoyo wangu wakaputsika, you say you heal the broken hearts. Mwoyo ngairapwe. Let me go straight into the word of God this morning. Handisi kuda kutora nguva yakareba sezvo nhasi iri weekend. I know a lot of people will be kuda kuita mabuda, but let me read this word, then nditenderei ndiverenge shoko iri, then dropa zvangu life. Tinovonga Mwari mupenyu, tinovonga Mwari vanorarama. He is a mighty living God, a God doesn't sleep or slumber. Mwari vanotida, Mwari vanotirwira, Mwari vanotichengeta, Mwari vanotisimudzira. Ndinoitirwa zvakanaka. Kune nyaya yedhongi, nyaya yakajairika zvakanyanya, inyaya yatinoziva tose, nyaya yedhongi, yekuti dhongi raive rakatosungirirwa, dhongi rakasungirirwa. Mwari vanosvika pavanotuma, Mwari vanotuma kuti endai munotora dhongi. Amen. Munoziva kuti zvakangooma mangwanani ano. Vanoti vatumwa kunotora dhongi, vakomana vanonzi pindai muguta munotsvage dhongi. Vanoenda kunotsvaga dhongi. In fact, havaendi kunotsvaga dhongi, ndikati vanonzi endai munotsvaga, because vakanzi endai muguta munotore dhongi. Pavanosvika muguta, vanosvikoona dhongi ranga rakasungirirwa. Amen. Asi chinondifadza, vanoudzwa kunzi ani anenge akubvunzai makuda kutora dhongi, munovaudza kuti ndatumwa naBaba kuti titore dhongi. Mangwanani ano pane zvimwe zvinhu zvauri kunzi naMwari enda unotora. Kune vakaudzwa kunzi muchatanga makampani, kune vakaudzwa kunzi mucharoorwa, kune vakaudzwa kunzi muchaita mari, kune vakaudzwa kunzi muchachata, kune vakaudzwa kunzi muchafara, kune vakaudzwa kunzi muchatenga dzimba, kune vakaudzwa zvakasiyana siyana, but kunoita anobvunza. Ponoita anobvunza kuti ko murida kutorerei dhongi, but zvinonzi itai kuti ndatumwa naBaba. Mangwananano, whatever God has spoken to you, whoever who wants to ask you, who wants to hinder your blessing, ari kuda kukurambidza kutora, ita kuti mangwananano, by fire by force, ndauya kuzotora marriage yangu, ndauya kuzotora muchato wangu, ndauya kuzotora mufaro wangu, ndauya kuzotora mwana wangu, ndauya kuzotora mari yangu, ndauya kuzotora murume wangu, ndauya kuzotora vana vangu. Munoziva pane zvatakapromiswa, pane zvatakatumwa kunzi endai munotora, but kunoita vanodzivisa, kunoita vanomira, vanoti vari kuda kukochonora dhongi. Pana vanhu vanovabvunza kuti dhongi muruda kuendepi naro, asi chandifadza ndechekuti vakanga vatoudzwa kuti pamuchapinda muguta, pamuchaona dhongi, vanenge akubvunzai kuti muri kuda kutorerei dhongi, munovaudza kuti matumwa neni. Mangwananano kune mweya yemadzinza iri kuda kukubvunza kuti waiyo
inoda kukubvunza kuti why uri kuda murume. Kune mweya yemaspiritual husband inoda kukubvunza kuti why uri kuda kuroorwa. Kune mweya yemaspiritual wives inoda kukubvunza kuti why uchida kuroora. Kune mweya yeshaisano, kune mweya yejambwa, kune mweya inosaidzirwa navapenyu, kune mweya inosaidzirwa nevakafa. Asi mangwanani anoitaurire kuti enough it's enough. Ndauya kuzotora mufaro wangu, ndauya kuzosimuka. Pana vanhu vakakugara paunonga uda kutora mufaro vanoti wauya kuzodii. But ndati mangwanani ano, be like this guy, this disciple, anoti ndatumwa naBaba kuti nditore dhongi. Mangwanani anotakura dhongi rako, mangwanani anotakura mufaro wako, mangwanani anotakura muchato wako, mangwanani anotakura mari yako, mangwanani tora kugarika kwako. It's being so long. Kuna vanhu vanenge vachida kungokubvunza. Pana vanhu vanobvunza mubvunzo nhando, pana vanhu vanorwisa nhando. Asi mangwanani anoita enough it's enough. I'm not going to listen about you. I'm not going to tolerate this because ndagara zvakanyanya. Chinondifadza ndechekuti anototaura kuti dhongi taritumwa. Tanzi tuye kuzotora dhongi. I'm looking for the scripture. Ndanga ndakari iyo yekuda kuita Bible remufoni without not writing down. Ndakariita short screen. Now I'm looking for the short screen. The devil, you are a liar. I'm looking for the short screen and this kuriona. But I know nyaya yedhongi which I'm talking about, and I think a lot of people we know about it. I think, if I'm not mistaken, iri kuna Luke. If I'm not mistaken, iri kuna Luke. If I'm not mistaken, iri kuna Luke. No, andisi kudai kukutobudawo dzimwe nyaya dzana Gideon. Handineni nyaya dzana Gideon nhasi. Vana Gideon takapedza navo. Vana Absalomu takapfuura neko. Oh my God, I just want to share this verse so that a person will read for yourself. But now, the devil, you are a liar. But chinondifadza ndechekuti mangwanani ano takura marriage yako, takura mufaro wako, takura zviro zvako. Tinoda munhu anoti inini enough it's enough. Pandakarambidzwa pakakwana. Enough it's enough. Nekuti unotonzwa utoti vanotobvunza. Yes, thank you, Jesus. It's Luke chapter 19. Luke chapter 19, verse 30 from 31. Achiti, endai kumusha wakatarisana nemi, kana muchipinda mauri, muchawana mhuru yembongoro yakasungirwa isina kumbotasva nomunhu. Muisunungure mugouye nayo. Kana pane topic yangu yanhasi. Thank you so much, Bruce, for jotting right the verse. Kana pa 31. Kana mumwe akubvunzai achiti munoisunungurei, muti kwaari iri kudiwa neni Ishe. Mwari wekudenga dai mangwanani anovatibatsira. Rechirungu rinoti, and if anyone says to you, why are you taking him? Say the Lord has need for him. Mangwanani ano, svika paunotora zviro zvako. Tinozviziva kuti zviriko zvinhu zvako. Zvinhu zvako zviriko, but mweya yetsvina inokutyisidzira.
mweya yetsvina. Izvezvi kune vakataurirwa kunzi mukangororwa chete munobva mafa, mukangoita mwana chete kurudzi kwenyu munobva mafa, mukangoita mari chete munobva mafa. This morning ita kuti kunyepa by fire by force, ndauya kuzotora mari iyoyo, ndauya kuzotora marriage iyoyo, ndauya kuzotora mwana. Kune vakatoudzwa kunzi kwava anenge atongororwa chete hararami, kwava anenge atongobudirira chete hararami, kwava anenge atongobata mwana chete anofa. But mangwanani anoita kuti ndauya kuzotora mwana wangu, ndauya kuzotora marriage yangu, ndauya kuzotora mari yangu. Zvakaoma sei akomana kurarama ine fear, kurarama upenyu hwekuti unenge uchingobvunzwa kuti chese chawabata unobvunzwa. Iri mweya yetsvina yekumusha kwenyu inobvunza kuti kwapa mauda kuzvifambisa sei kwa. But ndati mangwanani anotakura nyasha dzekuti ndatumwa nababa kuzotora anenge akubvunza wacho. Iyoyo mweya yehurombe iyoyo painokubvunza kuti kwawada kuzvifambisa sei, iudze kuti ndatumwa nababa kuzotora. Mangwanani anoita kuti Mwari wekudenga ndibatsirei kuti nditore zviro zvangu. Zvinhu zvedu zviriko kani, zvinhu zvedu zviriko, asi taitwa problem yekuti kwaita mweya yetsvina, mweya isingade chakanaka, mweya isingade kuti vana vaMwari tibate zvinhu, mweya isingade kuti tibudirire. Paita mweya we-anti-progress, paita mweya unosaidzirwa navapenyu, kwaita mweya inosaidzirwa kubva kuvafi, kwaita mweya yenzvimbo. Asi mangwanani ano ndauya kuzoiudza kuti I have come to take mari yangu, ndauya kuzotora hutano hwangu. Pane zvinongotaurwa soungonza kumhuruku ndekwevanhu veBP, kumhuruku ndekwevanhu veshuga. Unotonzwana nachiremba chaiwo kuchipatara pavanokutesta BP, unotonzwa wachiti, is there anyone kumba kwenyu ane BP? Is there anyone kumba kwenyu ane sugar? Is there anyone? Munozwa pane patakangosungirirwa, so pane pakasungirirwa zvinhu zvedu. Asi mangwanani anoita nenyasha dzaMwari, ndauya kuzotora hutano hwangu. Munoziva kuti pane patinofanira kusvika patinoti enough it's enough. Pane ndinoitirwa zvakanaka nemukadzi anoenda kunochera mvura, anosvika anotaura kuti anobvunzwa kunzi wauya anosangana naJesu otaura kuti ndauya kuzochera mvura patsime remadzibaba ake. Pana vanhu vakajaira kuchera mvura pamatsime emadzibaba avo. Pane umwe mweya wekungoita chijairire chekungoti izvi ndezvekumusha kwedu. Asi mangwanani ano ndoda kuti usvike paunoramba kuti izvi hazisi zvekumusha kwedu. Itirwa nyasha dzakaita mukadzi muSamaria wekuti paanosvika achinochera mvura anosangana nemuchinda werugare achichera mvura patsime remadzibaba ake. Pane umwe upenyu hwekungojaira so kuti izvi ndo zvekumusha kwedu, izvi ndo zvekumba kwedu, izvi ndo zverudzi rwekwedu. Pati mangwanani ano panofana kusimuka mukadzi nemurume anowanirwa nyasha dzekuti akachererwa, akawana nyasha, akasangana naJesu, akapihwa mvura ine upenyu, zvekujaira kuchera mvura patsime remadzibaba wake. Nekuti mukadzi muSamaria akanga akatongojaira kuchera mvura patsime remadzibaba ake. Aikoshesa kuti iri tsime iri ndo tsime remadzibaba edu. Kuna varume vanopindwa nemweya kuti isu tiri ana museyamwa, isu tiri ana mhofu. Vana mhofu havaite vakadzi vairi, vana mhofu havaite mukadzi anodarika mumwe chete. Kujaira tsime remadzibaba. Kune vakadzi vanokoshesa kuti isu tiri ana chihera, tinotaurisa kujaira kuchera mvura yemadzibaba. Pana vakadzi vanokoshesa tiri ana mamoyo isu, tiri ana nhingi isu, kujaira kuchera mvura yemadzibaba. Asi mangwanani ano ndati dai Mwari vatiitira zvakanaka, tarangarirwa patiri kundochera mvura, tisangane nemuchinda werugare anoti kana atipa mvura hatinzwe zvakare nyota. Pane chimwe chijairiro so chekungoti aiwaka isu takajaira kutuka vanhu, hamuzvizive here takajaira kuudza vanhu chokwadi, ndo rudzi rwedu kungojaira kuchera mvura pamatsime emadzibaba. Aiwa mangwanani ano ita ndiri kuramba
kuramba upenyu hwekungogara padzitsime ramadzibaba. Ndaneta kugara patsime ramadzibaba. Pane anofanira kubva patsime ramadzibaba, nokuti patsime ramadzibaba rakanaka zveshuwa. But tarisaone riri kukupinzisa bhizi mazuva ese unenge uchingochera mvura, mazuva ese uri kungochera mvura. But ndiroda kuti uwanirwe nyasha kubva nhasi tandaneta kuchera mvura pamatsime remadzibaba, nekuti pane mumwe munhu nhasi iyo iyi nyaya yekuti ndajaira kuchera mvura pamatsime ramadzibaba. Ukada kuitarisa ndiyo iri kuita kuti urambwe nemurume, ndiyo iri kuita kuti udzingwe basa, ndiyo iri kuita kuti ugadzwe makuhwa, ndiyo iri kuita kuti ushaye mari, nekuti wajaira kuchera mvura pamatsime ramadzibaba. Mukadzi aitopinda bhizu pati anoti awanirwa nyasha, anoti asangana nemuzinda werugare. Zvinonzi unozviziva here kuti ndikakupa mvura iyi haufu wakanzwa nyota zvakare? Mangwanani ano ngatibvei pakuchera patsime remadzibaba. Mangwanani anosimudzwa ubve pakuchera patsime ramadzibaba. Tarisa washaya mufaro, everyday uri kuya kurwizi, everyday uri kuya kutsime, everyday unobvunzwa makuhwa, everyday misodzi iri pamatama, everyday unongo life is not stable because wajaira upenyu hwamadzibaba. Mangwanani anodai Mwari vatibatsira tagona kubva patsime ramadzibaba, tagona kupiwa mvura ine upenyu. Munoziva zviriko zvinhu zvedu asi zvinongoda encounter with God. Zviriko zvinhu zvedu, variko kani naimi vekuti vakatoziva kuti once takutendera kuti usachere mvura iyi, mangwanani ano ramba kuti inini ndaneta kungogara ndiri mutsime ramadzibaba. Ndaneta kugara ndichingochera mvura up and down, nokuti shoko raMwari rinonditaurira kuti the more yaakati apiwa mvura mhenyu haana zvakare kuzodzoka kutsime iri. Pane mangwanani ano mweya unongotera ropa so, pana mangwanani ano mweya unongotera ropa so. Mweya yetsime ramadzibaba, mweya wetsime ramadzibaba, mweya wetsime ramadzibaba, mweya wekungojairira so, mweya wakangojairika so, nekuti takajaira patsime ramadzibaba. Asi ita mangwanani ano Jesu ndibatsirei ndigone kubva patsime ramadzibaba. Ndipeiwo mvura mhenyu, ndipeiwo mvura mhenyu, ndipeiwo mvura mhenyu. Ndiregere kuramba, ndiregere kuramba ndichiita up and down. Chakonzeresa kuti ndiite up and down inyaya yekujaira kuti tsime ramadzibaba hatingaregere kanhaimi. Ndiwo ukatsime ramadzibaba ukatoiverenga pamusoro unonzwa achiti ndauya kuzochera mvura patsime ramadzibaba. Tsime ramadzibaba randishayisa mufaro, nekuti every day she was walking up and down. But anoita encounter with Jesus. Voti ndikakupa mvura iyi ine upenyu. Mangwanani ano pana anofanira kupiwa mvura ine upenyu. Mangwanani ano pana anofanira kunotora zviro zvake. Ramba kuramba uchibvunzwa kunzi uri kuda kutorerei zvinhu zvako? Ita ndaudzwa naBaba kuti ndiuye kuzotora zviro zvangu. Mwari wekudenga ngavatitire zvakanaka. We thank you, Father. We thank you, Holy Spirit. Mazvita mangwanani ano. Mwari vakuitirei zvakanaka. Thank you so much for tuning in. For those who are watching me first time, I'm Yoko Wezimbabwe. I've got my page. Rakanzi Yoko Wezimbabwe. You can kindly come and follow. And thank you so much, Sis Melly, for allowing me to come and share the morning devotions panopa platform ya Sis Melly. And I also thank the team works behind Sis Melly's diaries. Mwari vakuchengetei, Mwari vakurwirei, Mwari vakusimudzirei spiritually and materially. Dzingori nyasha dzaMwari kuti titango 1st October. Munoziva ndiMwari wakatendeka. Zvakanga zvisina kufanira
kutiwo isusu vana mupurwa tisvike 1 October tiri vapenyu, asi nekuda kwenyasha dzaMwari, Mwari vari kungotirwira. Vanotirwira takarara, vanotirwira tichifamba, vanotirwira takawarairwa. Mwari ngaakuchengete, chengetwa iwe nemhuri yako, zvichirwadza zvichirema. Ndinoti Mwari ngaakusimudzire, zvakamira zvakanaka, Mwari ngavakusimudzire, zvisina kumira zvakanaka, Mwari ngavakusimudzire. Kumabasa ndinotaura nyasha, muzvikoro ndinotaura nyasha, mudzimba ndinotaura nyasha, mumajere ndinotaura nyasha, muzvipatara ndinotaura nyasha, vari kufamba nengoro dzemoto ndataura nyasha mangwanani ano, vari kufamba nezvitima ndataura nyasha mangwanani ano, vari kufamba nendege ndataura nyasha mangwanani ano, nezita neropa ramambo Jesu vachafamba netsoka ndataura nyasha mangwanani ano. Mwari weye, pachabuda vana venyu vachinospenda idzo maropafadzo amakavapa, Mwari weye, ndinotaura kuchengetedzwa kwemari dzavo, ndinotaura kuchengetedzwa, ndinotaura kuchengetedzwa. Mangwanani ano chengeta vana vako, mangwanani ano chengeta vana vako nezita neropa ramambo Jesu. Kune vanorwara vari muzvipatara, mangwanani ano ndataura kupora, ndataura kupora, ndataura kupora. Kune vanorwara vari mudzimba, vari pasi pemabridge, vari kunoitwa maoperations, Mwari weye, ndataura kuti operetai murimi nezita neropa ramambo Jesu. Kune vari muzvipatara vari kusununguka vana, ndinotaura normal birth, ndinotaura normal birth nezita neropa ramambo Jesu. Ndaregedzera nyasha mangwanani ano, ndaregedzera nyasha mutsinda werugare, ndaregedzera nyasha kune vari kuchema mangwanani ano vakadai kushaikirwa nehama dzavo. Ndinoti Mwari wekudenga, pukutai misodzi iri pamatama avo, dzikisai hengetsefu yenyemweya mutsvene, mupukute masodzi ari pamatama avo, ngavanyaradzwe nemi, nokuti makati muchatisira mweya mutsvene, which is our protector. Mwari we, Mwari we, ndinoti Baba ngavanyaradzwe nemi, mweya mutsvene ngaunyaradze vana vako, mweya mutsvene ngaunyaradze vana vako. Mwari we, kune avo vane moyo yakaputsika, chinondifadza soko renyu rinotsaura kuna Psalms 147 verse 3, I shall heal the broken hearts. I, the Lord, you heal the broken hearts. Kune vane moyo yakaputsika mangwanani ano, kune moyo yakaputsika Jesu. Ndinoti rapai murimi, ndinoti rapai murimi, dirai mafuta enyu Mwari we, pamaronda pamoyo ina maronda, nezita neropa ramambo Jesu. Kune vari kumajere mangwanani, vari kupikira mhaka dzavasina kupara, kune vari kupikira mhaka dzavakapara. Ndinoti Mwari wekudenga, vaitirei zvakanaka. When the amnesty come, Mwari we, muvarangarirewo neamnesty. Ndinokutendai Mwari wekudenga, tataura nyasha dzenyu, tataura ukuru hwenyu nezita neropa ramambo Jesu. Mwari wesirikadzi, Mwari wenherera, Mwari wavapfumi, Mwari wavarombo, Mwari wevazvirema, Mwari wevanoshaya nevanovana, ndataura nyasha mangwanani ano. Whoever who is in the foreign land, I speak the blessing of Abraham. Whoever who is in the foreign land, ndataura ropafadzo mangwanani ano, ndataura ropafadzo mangwanani ano, ropafadzo mangwanani ano, ropafadzo mangwanani ano. Whoever who is starting a business, Mwari we, ndinotaura ropafadzo, ndinotaura a business partner inobva kwamuri, ndinotaura makastoma anobva kwamuri nezita neropa ramambo Jesu. Rangarirai nyika yekwedu, rangarirai nyika yekwedu, nyika yekwedu ngairangarirwe nemi nezita neropa ramambo Jesu. Tataura nyasha mangwanani ano, tataura ukuru hwenyu Baba, tataura kugona kwenyu muupenyu hwedu, tataura kugona kwedu muupenyu hwedu. Tigonesei Mwari, kune vana mabvarera, kune vasisina tariro Mwari, ndinoti vapei tariro mangwanani ano. Kune vasisina tariro Baba, ndinoti vapei tariro mangwanani ano. Kuna vana mabvarera Baba, ndinoti vasimbisei. We need your touch once again, we need your touch once again. Baba wekudenga, Mwari wekudenga, Mwari wekudenga, Mwari wekudenga, pachasangana vana venyu muzuva
vakagara nhasi vachikuongai vachikushumirai. Tinoti mweya mutsvene ngaufambe, tinoti mweya mutsvene ngaupinde pabasa nezita neropa ramambo Jesu. Tiri tega hatigone, asi tinoda kugoneswa nemi. We speak divine protection, we speak divine grace. Tinokutendai mangwanani ano, zvichirwadza zvichirema, tinoti paatari yokusangana tinouya sezvatiri Baba, nezita neropa ramambo Jesu. Mazvita Mwari wekudenga, mazvita Mwari wenyasha, mazvita Mwari wekudenga. Mune simba riri pamusoro pamazimba ose, makatendeka Mwari, makatendeka Changamire. Hakuna akavimba nemi akanyadziswa, hakuna akadana zita renyu situation ikaramba yakadaro, hakuna akavimba nemi akaramba achisekwa, hakuna akachemera kwamuri akasanyaradzwa. Mwari we, Mwari we, Mwari we, Mwari we, Mwari wamasimba ose, Mwari wamasimba ose, Mwari wamasimba ose. Mufukidziri, mufukidziri, muri mufukidziri wezvirikadzi nenherera, muri mufukidziri wezvirikadzi nenherera, muri mufukidziri wetsvimboriume, muri mufukidziri wevanoshaya, muri mufukidziri wevanowana. Mangwanani anozviratidzei Mwari wekudenga. Moyo wedu unotsvaga imi mangwanani ano, moyo wedu unotsvaga imi mangwanani ano. Tigonesei Mwari we, tigonesei Changamire. Tinozviziva tinokutadzirai nokuita, tinozviziva tinokutadzirai nokubata, asi mangwanani ano ndataura nyasha nezita neropa ramambo Jesu. We glorify your holy name, we exalt your name, we give you all the glory and we honor your name. Thank you Jesus, thank you Holy Spirit. Mazvita mangwanani ano tatenda neutano, tatenda nenyasha, muzita nemuropa ramambo Jesu. Amen and amen. Thank you so much. Be blessed everyone. For those who are watching me for the first time, I'm Yoko, Wezimbabwe. Please kindly come and follow my page. And as I always say, and notenda Sis Melly, the crew behind, just to allow me to come and do a devotions every day here. I normally come every day in the morning. Sometimes why I'm not popping in the morning is because ndiri South Africa, so we are having a lot of load shedding. Magetsi ari kuenda zvakanyanya, saka tinoshandiso idzo wifi dzevarungu idzi. So sometimes kana magetsi aenda ndinenge ndisina data, so handikwanisi kuya kuzoita devotions, but a lot of people vanongozoswera vondifonera vachiti moyo wangu nhasi wakadzikira. No, moyo wako ngausaregere, moyo wako usadzikire because we didn't come and meet and pray. Just pray for yourself. I know we need each other to empower each other, but ndinobva ndatonzwa kubatikana zvakanyanya kuti Mwari onaika, but tinoda kuti Mwari vangotirwire vatichengete. Just read the word of God. What I can say to you, chasara pano panyika guys kunamata. That's what I can say to you. Zvimwe zvese tingaite guys, tinganyeberane, tingaite sei, but chasara panapa panyika kunamata. Every morning when you wake up, Itamari, I speak the blood of Jesus upon my family. Just proclaim the blood of Jesus upon your family. You know what I can say? Kana uri mukristo uchiziva kuti wakapa upenyu hwako kuna Jesu, ita serious. Hello? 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 Sorry, ndiani? Omira ndimbori pa live. Alright. Sorry guys,
number dzacho ndasina kunzinzwisisa. You know, like what I can say, if you are a Christian, guys, if you said ndakapa upenyu hwangu kuna Jesu, wakati Mwari ndiri pano, I'm now yours. Make sure kuti be like that. Be like that. It's now high time yekuti hauzikanwa kuti uri chiremwa remwa here, uri gonzo here, because chiremwa remwa munochiziva, ukachitarisa masikati chiri mumarato chinoita kunge gonzo. Ndakungodoke uone chinotanga kubhururuka kuita shiri. Saka izvozvozvo guys zvakapera. If just choose umbrella yauri kuda kupinda mairi. Kana uri kuda kuita zveng'anga, chibva nyatsonoita zveung'anga straight chaizvozvo. Chibva wanonyatsonoita ma-terms and conditions eung'anga anodiwa kung'anga. Kana uri kuda kuti inini I'm a Christian, chibva waita zvinofana kurarama zvichiita mwana waMwari. Because lot of us tichanzi imi handikuzivei, endai kwamainoitira mabasa enyu. Satani obva ati iwewe waimboundipisisa uku. Because kune vamwe vanhu nhasi wekuti nhasi unoenda kuchechi handiti wosvikoona matiro wotanga kunzi fire, tinorayira mweya wakadai, mweya uyo yotanga kufaiwa handiti. Satani achipiswa kuchechi kuya. Andi munomboona pepe vanhu vanomanifesta vaya, kana riri Zimbabwe kana riri sekuru richiti iwewe ndiwe anoda kundijairira chichi, handibve handidi, anenge achipiswa handiti. Satani uya ari kupiswa. After 2 weeks wadzokera kuya handiti. Satani anenge achitokutsamwira because uri kumbonomurovesa uko, uchimbonomupisisa uko, uchinomutochesa uku Satani, uchinotochesa Satani uku. After 2 weeks wadzokera uko. Unosvika futi mumwe munhu uchasvika pakufa, Satani akakutsamwira, Mwari vakakutsamwira. Zvino unenge wapa the middle manje. Saka choose umbrella yauri kuda kugara. Rebecca Shumba, nice to see you. Choose the umbrella yauri kuda kugara. Kana uri kuda kugara maumbrella ya Mwari, gara maumbrella ya Mwari. Kana uri kuda kugara maumbrella yemashai, enta unogara kwaumbrella yemashai. It's now high time to choose what you want and to be serious with what you are believing in with. Because kune vanhu vekuti izvezvizvi you are living you are a confused person. Zvese unozvida, zvese unoda Mwari, unoda zveng'anga, zvese you are just unoda maprofita, unoda ng'anga, zvese you are a confused person. Unosanganisa zvinhu, unosanganisa unozva kune vanhu vanosanganisa kupedzera soka watove a confused person. Zvimwe zvacho ka zvauri zviri kutichemedza inyaya yekuti uri kuzviconfusa iwewe, ndiri kuzviconfusa inini. Can you just make up your mind and be what you want? Mufaro wausina inyaya yekuti uri kuzviconfusa. Hakuna kana munhu ari kumbokuconfusa, uri kuzviconfusa wega iwe wakanditarisa. Iwe nhasi unoenda kung'anga uko unopiwa zvinhu zvako zvizvi zvako, une zvimachira zvako mumba, une mbiya dzako, une mbiya dzako, une chinyi handiti. Next week wanzwa kuti kwaita muprofita auya, kwaita papa kana kuti kwaita madzibaba kana kuti kwaita whatever ari kutiwo Jesu
wamhanyira ikoko izvinozvi zvimbiya zviya zvakazara mumba, machira aya akazara mumba, makano aya ari mumba, matema aya ari mumba, tsvimbo dziri mumba, mvura dzemapostori dziri mumba, mabracelets ari mumba, mastika ari mumba, zviri kungode zviri mumba imomo zvese, mumba mako imomo, mumba memo munhu wani imomo. What kind of a person are you? Kumira panzvimbo mukoma knowledge, kumira panzvimbo kana uchida zvetsvimbo, chibva wanyatsoita zvetsvimbo zvacho nebute pane mumwe munhu izvo zvaanoti ndiri mukristu asi anoputa anoisa bute ane machuma. What are you doing, guys? Stop confusing yourself. Wamboenda kuchechi kwana papa wanamatirwa bute riya riri kukastwa, chuma dziya dziri kukastwa. Satani akatokutsamwira uku, midzimu yako yatokutsamwira kuti wamboenda kunotitochesa kuchechi kwakoko, kunoti be who you ita zvauri kunzwa kuda kuita, wobva wadedicate yourself to what you want. Stop confusing yourself. Izvezvi kutaura kunoso mumba mako mvura yemapostori irimo, matombo emapostori arimo, mabracelets arimo ekuchechi dzemagitari, mastika arimo, matauro ekuchechi dzemagitari arimo, anointing water yemachechi dzemagitari arimo mumba mako, tsvimbo unadzo, mbiya unadzo, machira unawo. Imba one roof. May God give you the order in your life. May God give you the order. Zvaakaita panguva yaNoa kuti nzou yakapinda maareka, svosve rakapinda maareka, nyuchi yakapinda maareka, shumba yakapinda maareka, gudo raive ririmo maareka, nyoka yanga irimo maareka, hapana changa chisimo maareka, but Mwari vakazvipa order zvikafambidzana kusvika zvasvika kwazvaifanira kusvika. May God give you the order in your life. May God give you order in your life. Tiri kuda makristu anorarama neorder, tiri kuda munhu anorarama neorder. May God give you the order in your life. Nekuti nguva yaNoa audzwa kunzi mvura zhinji iri kuuya, akanzitora mhuka neimwe kadzi nerume uise muareka, akavaisa muareka, but hatina kumbonzwa kunzi shumba yakadya nguruve, hatina kumbonzwa kunzi nzou akatsika svosve, nekuti maive mune order. Why iwe nhasi usina order mulife mako? Takura nyasha dzeorder. Muri yenyu ngaitakure nyasha, muri yenyu ngaitakure nyasha, muri yenyu ngaitakure nyasha yeorder. Kung'anga munoenda semhuri, kuchechi munoenda semhuri. Muri yenyu ngaitakure order, man. Muri yenyu ngaitakure order. Muri ngaiwanirwe nyasha itakure order. Muri ngaiwanirwe nyasha itakure order. Muri ngaiwanirwe nyasha ite order. Zviko zviri kuitika. Chii chiri kuitika? We are now confused because we are confusing ourselves. Pamwe pacho just kungoti zvinhu zvako zviendeke so. Zviri kuda kungoti ungozvudza kuti right. Ndini shalini chirimo. What do I want in life? Ndiri kuda ichi ne. What is important in life? The each. Just like now, lot of people, what do you do? Ukatambira mari yako chinyatsoona kuti haisi kukwana. Ungati shuwa watambira mari isiri kukwana. Ungati wapinda muCheckers kana muSpar kana maOK kana muPick and Pay wherever kana maWoolworth kana whatever shop. Ungamanye kutenga mabubblegum nemasweet nemabiscuit nemachips. Kana kuti unototenga 10 kg yehupfu, 5 liters yemafuta, rice rako, cabbage rako, sagire potatoes, 5 kg yechicken, sipo yako yekugeza. Unotenga basic, the things
which you know that you run the whole month nazvo. Ungamhanyira kutenga mabubblegum nemabiscuits nemasweets. Choose. Tell yourself who I am. What do I want? Chii chakandikoshera. Chii chakandikoshera. Wotenga kazvakakosha. Ndiudze kuti upenyu hwakaoma kudai sekuoma kwakaita. Ndingamhanye kunotenga pizza izvezvizvo. Kuti hanzi nhasi ndiri kuda kudya pizza nekuti mari yakapinda. Inini pizza. Imikaim. Let us not just all the time you be living luxurious life yausati wakukwanisa kuafford. It doesn't mean that your next door kana achirarama luxurious life. It means that you also you have to live that luxurious life. Nekuti unogara unoroja pamba pamwe chete naye. Be yourself. Make your life what you want and decide. Tinineka ndawa Mwari chirega ndite zvaMwari. Inini ndakuita zvemashai. Chibva waita zvemashai zvacho. Thank you so much for popping in. I love you so much. Muchengetwe na Mwari. Mwari vakurwirei. Amen and amen. Bye. Good morning, Africa. Tato Moila, how are you? Thank you so much. Be blessed.